Asekuru? Ah, ndinofara zvangu, wakadii hako muzukuru? Ah, tinofarisisa. Tiripo. Muzukuru, nyaya wafambira pano ndiri kuiziva. Ndaona kuti wafambira nhau yemakwati, saka wanga wati toita sei? Ii, ndizvo zvasekuru. Vamwe vangu vaita mari kuHarare, saka indoidawo. Okay, nhau yawavinga pano ndainzwa muzukuru. Saka mhiko dzacho unodzikwanisa here? Ii, ndodzikwanisa sekuru. Saka ndikuudza kuti vamwe wako vari kuita mari nei? Inyaya yezvigumwe. Tinodambura chigumwe chako. Chigumwe chimwe chete i20,000. Wanzwa chizukuru? Inazvo. Oh, saka ine 20,000. Hongu, 20,000. Ndozvisi. Uye unongoza calculate kuti inenge iri mari. Aiwa, bho. Chimira tiite sezvavari achizukuru. Ndaita mari, eh, ini ndina Mwari. Wananitarise neziso rengu, ini ndaita mari, eh. Ndaita mari ne Mfano wangu, ita mari paHarare mfano wangu. O5 mari inotenga minti.